streets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndinotaurawo zvikuru kunyange ane mazuva yaetika. Uye chimwe chaitondinetsa kuti ndiitaureka inyaya yeudzamu hwenyaya yachona. So chiteerera kana ungasati wasubscribe paSaint TV, channel yevanhu, channel yenyu isina munhu anoti ichannel yangu. Aiwa, subscribe tena on your notification bell kuti pega patinouploada mavideos, pega patinowinza nyaya dzipisa, you will be notified. Nichitoti zvekudi kwese kwamuri mazukuru vasekuru Saint, the only Zimbabwean uncle. Unongondigamuchirawo sechanzvadzi chamai wako, chidiki chachona chokupedzisira. Anditi urega kutoita dambudziko neubvunza sei uchiti izvi tisekuru. So nyaya ndauya nayo vazukuru inyaya yakaitika kunzvimbo kunonamatira team Marange. Anditi team rekwa Marange gaizika. Tisada kutamba neupenyu hwevamwe vanhu tichidaro, tisada kutamba especially neupenyu neramangwana revana vedu tichidaro. Right, timu rekwa Marange sekuziva kwenyu zhinji rachona rinopanana madzimai kumisangano, ende vamwe vemadzimai avanogoverana ikoko, vamwe vanenge vachiri vana vadiki vazukuru. So zviri kunzi izvo pane mwana akatorwa akaitwa mudzimai akava nepamuviri yakanga ane 14 years vazukuru. Just imagine mwana wako ane 14 years akutoitwa mudzimai neumwe munhu. Aita pamuviri zvinoratidza izvo kuti havaende futi kuchipatara kuti madzimai anoponera kuchipatara. Akabva aendeswa kumaternity home yekwavo kumasowe kwavo kwamheno zvavanenge vachiita. Timu irori kandotori neproblem naro, like personal problem nawo, because munotora mwana ane 14 years momuendesa kuti anoponei mwana ane 14 years. Andopanotoona kuti vanhu vane problem ivavo. Handiti so zvikunzi mwana uyu akazosvika paakashayika in the process yekunge ari muprocess yekupona mwana. Chinova chinhu chinorwadza nekuti mumwe mwana atorasikirwa neupenyu nekuda kwevanhu vasina matyira, nokuda kwenhubu dzinotora madzimai nezita rechitendero asi zichitopara mhosva. Handiti ndichitoti nematambudziko kumuri yakatorasikirwa nemwana uyu. Also tichiti dai mweya wemwana uyu wazorora nerugare. Ameno vazukuru, kuti munozviona sei hurumende yedu tingati iri kuita zvinhu iri kunyanyoita here basa rayo, especially pakuchengetedza kodzero dzevana, especially kusvondo yakaita seKwaMarange, mapostori vanongogoverana vakadzi kuita ungati huku, vanogoverana vakadzi kungati chimbwa inenge yabereka kuti handisi kuda zvimbwa panapa, uyai mutora. Upenyu hwevanhu ungatambwe nawo sekudaro here nai vazukuru? Amenoti tingaite sei kuti dambudziko iri, especially kuvanhu vanoshandisa chitendero kupara mhosva, vanhu vanoshandisa religion kuita zvavanoda, dzimwe dzenguva vasingatobatwe. Handiti nekuti ukaona zvinoitika nyaya yachona inotondigumbura kana kuti ndirambe nichiitaura. But what can we do vazukuru kuti tinge tinopedza dambudziko rechild marriage? Handiti munyika medu meZimbabwe. From Uncle saying the only Zimbabwean uncle, kataura necomment section, ndakadhiniwa sasekuru vevanhu nhasi, ndakatobatikana nekuti upenyu huri kurasika hwakawanda nekuda kwedambudziko iri. Kataura nei tichitichi much love.